Guys, nasira mbotaura nezvetimu rine mari iri. Timu rine mari, hanzi ane mari ndiye mukuru. Makomana kana usina mari ka hauonekwi sechinhu guys. Chero mufamily chiya muchaimoka hauna sei kana usina cash. Ita cash uone munhu wese anoda kuita padhuze newe. Everybody wants to come closer to you. Everybody wants to be said kunzi munhu ari padhuze, ari connected to you kana une cash yako. Makamboona guys kuti even muma WhatsApp group ema family cheko guys kana munhu aine mari ndiye ganobvumidzwa kutaura. Opinion yake matters a lot. Even achitaura zvinhu zvisina kana musoro, zvisina kana brain kana makumbo guys. Timu rese unonzwa madhara ese family nena moms nevanhu vese vari muWhatsApp group chiroti yes. Iwe nekuti hauna kana senda, hauna kana dora. Chero ukataura zvine musoro zvakaita sei. Kune uchitonza zvokutaura atozozviona padeta zvokutaura zvina kana basa. Vamumanaka hakuna vanadata urombo. Hakuna vanadata urombo. Apa ndoda kushora vabereki. Vanamai vai vanosarudza vana vai. Muri kuita power, muri kupa vana rimwe power vane marava. Rekuti aku undermine even my elders ake. Anenge ari last born family kapa. Kuna na ma sisters kana 4 kana mana brothers kana mangani. Kamsikana kadiki kane 20 something years. Kari ku challenge vana sisi vane ma 40 50 years because kane beg. Kane beg iko kari pa diaspora kakane mari. Vamwe vari ku Zimbabwe vari kukangawaya vari ku rima mafeji. Timu rine mari rinongo yaritaura kuti zvamataura izvi zvazvisikuita. Mai votaura kuti ndizvozvo. Utonzwa mai vachitaura kuti kana ningirikiri asina kupa kana Mary asina kupa go ahead hazvibudi. Totomirira kubva kuna Mary kuti Mary ari kuti kudii. Kana Mary achinga abvumirana nazvo zvoenderera mberi. Vana mai muri kupwanya vana. Vana mai, you are dividing children ma families Vana mai muri kuisa kusarusarira ganda racho rimwe riri kuwanda mukati medzimba. Mwana vana mai vabereki. Hakuna no choose kuti ini ndoda kuita murombo paupenyu. Dei zvaidaro munhu wese dei tiri vafumi. Dei zvaidaro munhu wese dei ane keshi yake. Vana mai ngozivai kuti pavana ndima kabereka vana. Pamakatobereka vana imi munotoziva chokwadi kuti makabereka umwe akafumbata chigumwe zvokunyanya kudai so kana kuti umwe umwe aibuda chisekerera umwe anobuda vana vanotobuda zvakasiyana. Ndo makuriro avanotoita akasiyana. Ndo destiny yacho futi dzakatosiyana. Saka vana maita chikumbiro kuti mutitro zvinhu zviri fair. Batai vana venyu zvakafanana. Idai vana venyu zvakafanana. Zvokuti vana vanhu vakuru vanonzwana uyu ndiye anotonga, uyu ane mari kudhara, even nemba yamakasigwa nemurume makwisa pawiru makwisa muzita rake iye nokuti ndiye ane mari ari kudai so. Mwana wese anenge achida kuchengeta mai vake. Mwana wese anenge achida kuitawo mai vake zvakanaka paupenyu kana kuti vabereki vake. But vabereki tiri kusarudza vana. Tiri kusarudza vana and we have to stop it. Vana vanosvika pakupondana. Vana vanosvika pakuita ma-enemies. Vana vanosvika pakusataudzana. Nekuda kwetreatment iri mufamily. Vana mai mwana asina mari akauya akaripota kuti amai pakati pedu pane zviri kunetsa takachikumbira kuti mupindire. Amai havatopindiri. Havatopindiri nokuti ari kuripota wacho ana mari. Ane mari akaripota anotoripota nekutovaudza zvokuita one time. Hapana sei mai vanenge vachitaura. Hameno zvinotaura hanzi ane mari ndiye mukuru. Kuti kwamuri imi hazvisi kudhustroya muri here. Hazvisi kuparadza vana here vana mai. Imbogarai pasi muunganidze vana. Handiti ko mukati ane mari uyu asimudziro vasina. Mukati ane mari abatsiro vasina kuvhurirawo zvokuti vaite ingava musika chaiwo. Vana mai makutoita basa rokunyeya vamwe vana neuyu ane mari. Chese changoitika kune uyu vana vakutosvika kuya chikonfaita kwamuri nokuti chamangonzwa muchamhanya kunoudza uyu ane mari. Ane mari obva apasa mutongo wake, obva aita judgment yake. Vana mai tiri kukumbirisawo. Vana mai ndiri kuuyawo ndakamirirawo vamwe vana mai zvakare kuti haiwa vana vakafanana vana. Unonzwa vamwe mai vachitaura kuti ini ndine hure rangu ini rotondivigira shuga nekirimora. Zvewaya yamazimbabwe aya anenge achida kuzobheliwa kana aenda kujera anoburiswa nani. Uyu zviri nani ndinotowa changu mapamba ndichiziva kuti ndakadla shuga nechingwa iri Zimbabwe iri kana rachinge ratondora arizotombonzizivi kuti kuna mai rinenge rongotongwa nemukadzi. Come on ana mai munozviziva sei izvo zvaitika? How do you know kuti mwana mukomana akanga akura akaroora mukadzi wacho chaichikondrola mufamily menyu? Vari kuvakadzi anokondrola but havasi vese. Saka vana mai regai kusarudza vana kuti hanzi vakomana havana basa, vasikana ndo vane basa, uyu ndiye ane mari, ndiye achaudza vamwe kuti zvoemisa zvakadai, zvangazvibvanyanguko zviitwe zvakadai so, nokuti ndiye ane mari. Vana mai chikumbiro vana vari kuchema kunze uko. Mumafamily maita division yevana.
asi zviri kukonzerwa nemi vabereki. Zvikuru sei vanamai, zviri kukonzerwa nemi vabereki. Hamutogoni kuvata musina kufonera nemari. Tikabvunza vamwe vana venyu chaivo makaguma kuvafonera kana 2 years back. Hamutozivi kuti akurarama sei. Asi ane mari uyu mungasva maenda kunokwereta airtime kuti munzo kuti ari sei, zvinhu zvose zvakanaka here kwaari. Ko umwe uyu asina mari hasi kuda kufonerwa namai vake here, hasi kuda rudo rwamai vake here, hasi kuda rudo rwavabereki here. Ngatibatanidzei vana, vanamai. Ngatibatanidzei vanamai. Kune vamwe vanamai vari toxic kunze uku, vari toxic zvokuti maparadza vana vachazivi kwekugumira. Mwana kutongoti chero ndiri mupenyu ndiri kwandiri, kwaakarohwa ndo kwatoko kuhama dzake. Mozotanzi vana vari kundirasa, vana vavanhu havanditeereri, vana vanondipuma uroshi, vana vanodai because kuroya, kutoti kuroya pachezvako pekuti uyu mudiki uyu ndiani achikontrola vanhu vese nokuti ane masensa anawo, ane bhegi raanawo, vamwe vese havana. Vana mai food for thought. Ngatichengetedzei vana, ngatibatanidzei muri, ngatirege kusplita vana nekuchuza vamwe vana vane mari vasina nemiwo vane bhegi. Hazvikupigwa hedhe kuti chero mukapinda mafamily group kana kuti mukasvika pamafamily meetings makuda kutokontrola because une bhegi. Nderako bhegi rako, harisi rangu enda rifi rakaita redu. Ibhegi rako iwewe. Kana wasvikawo pane vamwe inzana nevamwe, hakuna chipuka chiri nani kudarika chimwe. Kana wasvika pane vamwe inzanawo nevamwe, iva munhu anodika mufamily. Ita kuti madziso ako nemadzikoma ako kana nemadzinini ako asave negodo newe, nekuti unenge uri munhu anodika, unenge munhu ari fe. Kwete kuda kushandisa power rekuti anzi ndine mari. Usashandise power rekuti une mari nokuti mari mapepa inobhururuka ende upenyu vhiri hunochinja. Ramangwana wepasi achave wepamusoro, wepamusoro achave wepasi. Mukangoziva mashoko ene mashoko ewaya mukangomaisa musoro menyu munobatsirikana. Ciao.